chidziwiriro chedu tisachemu zviro zvese nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute abotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu futeredu masikati nechidziwiriro chedu mekupenya pausiku nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute abotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu champupuri chatinera nechidziwiriro chedu kuna Mwari taponeswa nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute abotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu o Mwari bakoredu nechidziwiriro chedu mubatsiri muri pedyo nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute abotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute abotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute abotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu. Wena moyo ingcwele sekukatulindile ngesandla mangiholwe mina mhambliyethane okhathele abonge izilo duduzayo nyenyeza hambiwoza ngokuqondisekaya mhlobo wethu sizayo uyathandaza mayo ungashiyilapha
Waziwai vana vaMwari, toda kutora mukana uno kutenda Mwari watitendera kuvuya mukati meshoko rake tichiri kuverengerwa kuvapenyu. Inyasha dzaMwari kuwanikwa tichiri kudivi revanopona. Mukati menguva inoi regai nditore mukana uno kuti titange tanamata tisati tapinda mukati meshoko nokuvhurwa kwemagwaro matsvene. Baba vedu vari kudenga, toda kukutendai. Toda kukutendai nokuti matiwanira mukana wekuti tinzwe zvimwe zvinobva mukati meshoko renyu. Tiitirei zvakanaka patiri kutaura shoko ireri, patichariteerera tose tigone kuponeswa nenyasha dzamakatiitira pamuchinjikwa. Tatenda kuti matiitira zvakanaka muzita raJesu. Amen. Toda kutenda mukati menguva ino mukana watawana wekuti tivhure mukati meshoko raMwari. Bhaibheri harina parinotivanzira, ndo nzira yoga yatinogona kufamba nayo tichiteerera kuti tigone kuita zvakanaka. Regai timanye pachitsauko chatinoda kutanga nacho. Bhuku ratinoda kutanga naro nderepana vaGaratia chapter 5. Galatians chapter 5. Ndichaverenga vaGaratia chapter 5 number 7. Inoti, makanga muchimhanya zvakanaka. Ndianiko wakakudzivisai kuti murege kuteerera zvokwadi? Makanga muchimhanya zvakanaka. Ndianiko wakakudzivisai kuti murege kuteerera zvokwadi? Regai ndiverenge chimwe chitsauko chechipiri. Deuteronomy chapter 8 verse 10. Bhuku raDeuteronomy chapter 8 verse 10 kusvikira 18. Uchadya ukaguta, ukavonga Jehovha Mwari wako nokuda kwenyika yakanaka yaakakupa. Verse 11. Chenjera kuti urege kukangamwa Mwari Jehovha, ukasachengeta mirayiro yake nezvaakatonga nezvaakatema zvandinokurayira nhasi. Mwari uri kutaura naIsraeri. Uri kuti, ndine sungano yandakaita namadzibaba ako yokukubvisa munyika yeIjipita, nyika yeuranda. Israeri pane imwe nguva unotogwa unoiswa kuutapwa ari rudzi rwaMwari. Unogara pasi peuranda kuIjipita. Vanodzidza shoko raMwari vanoti Israeri yakaenda kuIjipita mumazuva apo nzara yakanga yarova zvikuru kuKenani. Saka Israeri inoinda kuIjipita. Yainda kuIjipita pamazuva aJoseph. Joseph aitirwa nyasha naMwari. Mushure mokunge atengeswa namadzikoma ake, Joseph unoita mukana wokupinda panzvimbo yeIjipiti. Unoitwa mutongi nomubati. Mushure mokunge anga asungwa, asi Mwari unomuitira nyasha ari mujeri. Josefa unosimudzwa mushure mokunge adudzira hope dzamambo. Josefa unoitwa gavhena. Nzara ndokubva yarova kuKenani.
vana vaJacob ndokusimuka kuinda kuIjipita vanzwa kuti kune chingwa. Vanoti vasvika, Josefa unosangana navo, unovaitira zvakanaka, unovaziva. Asi bhuku inoti madzikoma ake haana kuziva Josefa. Ukadzidza background iyi, Josefa unorayira kuti Jacob andotorwa. Jacob atorwa, vanouya vanogadzikwa paGosheni. Bhaibheri rinoti vanorima, vanowanda, vanobata ushe uye vanova nesimba. Bhaibheri rinoti vagara saizvozvo, Mwari unovimbisa sungano yake naJacob. Unoti ndichakubudisai munyika inoi, nyika youtapwa, ndigokudzoserai kuKenani, nyika inoyerera muchi nomukaka. Saka panapa Bhaibheri rinoti Mwari apedza kuita mhiko naJacob, unorayira zvinofanira kuzoitwa kana Israeri yadzokera kuKenani. Vhesi 11 inoti chenjera kuti urege kukanganwa Jehovha Mwari wako, ugokanganwa kuchengeta murayiro nezvaakatonga nezvaakatema, zvandinokurayira nhasi. Munyori weshoko raMwari unobudisa pfungwa inokosha panapa, inoti zvinogona kuti munhu aitirwa zvakanaka, zvinogona kuti munhu aratidzwa nyasha naMwari, unogona kukanganwa Mwari pakugara kwake zvakanaka. Saka munyori uri kuti kana mazopinda kuKenani, mapinda kunyika yamuchagara zvakanaka, chenjerai kukanganwa Mwari. Nemhaka yekuti uchadya ukaguta, Bhaibheri roti pavhesi 12 kuti kana wadya ukaguta, ukavaka dzimba dzakanaka, ukagara madziri, vhesi 18, nemombe dzako namakwai ako akawanda, silivheri yako nendarama yako ikawanda, nezvose zvaunazvo zvikawanda, chenjera kuti urege kukanganwa Jehovha. Musoro wenyaya unoti zvino wazokora, zvino wazokora. Regai ndimbomanya kumutauro zvishomanene kumalanguages. It's not a decent statement. Hakusi kutaura kwakadzikama kunogamuchirika kwedu kuAfrica kuti munhu wakora. It's not a decent language ingashandiswa. Chinonzi chakora imombe, chinonzi chakora zvipfuwo, imbwa ingagona kunzi yakora. But munhu hazvigamuchiriki kuti munhu anzi wakora. But panapa Mwari uri kushandisa that heavy language, achitaura naJacob, achitaura naIsraeri, kuti pane nguva Israeri yauchakora iwe. Kana wakora Israeri, nekuti ndozviziva, I am a God une a foreknowledge, ndinozviziva, ndiri Mwari unoperetera your future. Pane nguva yauchakora Israeri, wagara zvakanaka ndakubvisa muIjipita, uchakora iwe Israeri zvokuti uchakanganwa Jehovha. Uchenjere kukanganwa Jehovha. Zvinogona paupenyu kusangana nezvawakasangana nazvo, pagouya nguva yokukanganwa. Kukanganwa kunomedzwa
nemhaka yokugara zvakanaka. Saka munyori weshoko raMwari panapa uri kubudisa pfungwa inokosha inoti kugara zvakanaka kunogona kuita kuti munhu akangamwe chazuro. Regai ndimanye pabhuku raDeuteronomy chapter 32. Deuteronomy chapter 32. Ukatanga nayo inobudisa pachena pavhesi ya number 12. Inoti saizvozvo Jehovha iye oga wakamutungamirira, kwakanga kusina mwari wokumwe kwaari. Wakamutasvisa panzvimbo dzakakwirira dzenyika, wakadya michero yeminda, wakamusvutidza uchi hunobva padombo namafuta anobva padombo romusarasara, nomukaka wakafa wemhou, nomukaka wamakwai, pamwe chete namafuta amakwayana, namakondobwe orudzi rwapaBhashani, nembudzi, namafuta etsvo dzekoroni. Iwe wakanwa waini yeropa ramazambiringa. Chinzwa pavhesi 15. Asi Jeshurini wakazokora ndokupfuvura. Iwe wakakora, wakava mukobvu, ukava namafuta. Zvino wakarasha Mwari wakakuita, ukazvidza dombo rakakuchengeta. Ukadzidza pamusoro pezita rokuti Jeshurini. Munyori webhuku raDeuteronomy kana achikomendewa navanyori unoti Jeshurini izita rakabviswa pashoko rechiHebheru rinoti Yeshurini, rinoreva kuti the upright one, wakarurama waMwari, kana kuti the one set aside, wakaiswa parutivi naMwari, kana kuti the selected one, wakasanangurwa waJehovha, kana kuti the elected, wakabviswa akaiswa parutivi naMwari. Munyori unaindirira mberi woti it is a poetical name designating the ideal character of Israel. Izita Mwari raanotamba naro achitsanangura chimiro chakanaka chaIsraeri. Saka munyori unoti pavhesi ya number 12, saizvozvo Jehovha iye oga ndiye wakakutungamirira, kwakanga kusina mwari wokumwe kwauri. It's a clear indication, vana vaMwari, kuti ndiye Jehovha unotitungamirira. Muimbi wakwedu pane imwe nguva unoti wanditungamira Jesu. Saka panapa unotitungamirira Mwari, unotibvisa kugwenga, unotifambisa panzvimbo dzakakwirira, unotibvisa kwakazvidzikara. Umwe munyori woti kuna maPsarima, ndiye unosimudza varombo achivabvisa paguruva. Saka panapa Jeshurini uri kunzi pauri nhasi zviri pachena kuti wakavapo nekuda kweruoko rwaMwari. Mwari ndiye wakakubvisa kumakomba, Mwari ndiye wakakubvisa kumakwenzi, akakuisa panzvimbo yakakwirira. Saka tiri patiri nhasi nemhaka yeruoko rwaMwari. Bhaibheri rinoti ndiye wakabvisa vaIsraeri muIjipita noruoko rune simba. Saka Jeshurini uri kunzi wakora panapa, wakangamwa zvaakaitirwa naMwari. Jeshurini uri kunzi wakora panapa, haachazivi kwaakabvisiwa naJehovha. Ukadzidza zvakanaka
kune kumatope kwatakabviswa naMwari. Mwari akatibvisa mukurwara, akatipa utano. Zvinozikamwa imi mhai kuti makambopinda pamupata worufu, vanhu vakataura funeral program yenyu, vanhu vakati kana zvikatishatira tichaita sei panhamo yomunhu uyu, asi Mwari akakurwirai, akakubvisai pamupata womumvuri worufu. Nhasi muri kufamba setestimony. Bhaibheri roti zvakadaro, musakangamwa Jehovha. Zvinozikanwa mai kuti maiva munhu wepasi imi. Zvinozikamwa baba, makauya kuno muchitsvaka chiraramo. Mwari akakubvisai kumakomba, Mwari akakubvisai kumakwenzi. Nhasi magara zvakanaka, nhasi mava munhu wapamusoro, makora makangama Jehovha. Zviri pachena kuti Bhaibheri rinobudisa pachena kuti hakuna umwe Mwari wokumwe wakazikamwa kwauri. Gore riya rakaitika tsaona, Mwari akakubvutai akakubudisai, mukabuda muri testimony newitness yekune vamwe vakaperera ipapo vakatsakatika. Bhuku yoti chazoita kuti mukangamwe nhasi chii? Chaita kuti nhasi musaona simba raMwari chii? Chaita kuti nhasi mudzokere kumashure pakunamata chii? Chii chaitika? Chii chakubatai nai mukoma? Makawana basa imi, pa-interview penyu paiva over 1,000, but it was clear kwamuri kuti paidikamwa vanhu vaviri. Nhasi magara zvakanaka, mava kumhanyisa kambani. Kana mukasvika vanoti shefu vauya, ko chaita kuti mukangamwe Jehovha chii? Munyori woti Jeshurini wazokora iwe. Maimi maimuka zuva rimwe nerimwe paprayer band muchinamatira kuti vana venyu vagare zvakanaka, muchinamatira kuti mwana wenyu awane basa. Nhasi nemhaka yekuti mochengetwa, makangamwa Jehovha mazokora. Ukadzidza shoko raMwari rinoti pana vaGaratia, maimhanya zvakanaka, ndiani wakazokudzivisai? VaGaratia chapter 5 verse 7. Maimhanya zvakanaka imi, ndiani wakazokudzivisai? Kune chinhu chinoitwa navanhu especially vekuAfrica. Chekutanga, kana munhu akagara zvakanaka, unochinja shamwari dzokutamba nadzo. Chechipiri, kana munhu akagara zvakanaka, unochinja nzvimbo yokugara. Chechitatu, kana munhu akagara zvakanaka, vanhu verudzi rwangu kuAfrica, unochinja mudzimai. Chechina, unokangamwa Jehovha. Zuro maikurumidza kuinda kuchechi nekuti manga musina hembe dzokupfeka, maingobata iyoyo ndo yaiva yekuchechi. Nhasi munononoka kuchechi nemhaka yekuti munopedza an hour plus muchitsvaka hembe nokumechesa. Bhaibheri roti Jeshurini wazokora iwe ukakangamwa Jehovha. Maimuka imi pakembi meeting muchibata prayer band ya 3. Chimwe chaikumukisai hechi ndechekuti mainyara kuonekwa nevanhu kuti maivata panze. Maingotora masoso mukomberedza, mopinda mukati ndo waiva musasa. Nhasi mwana uri kumangerengere, mwana uri diaspora akati mai hazvichagoni, Mwari wakatirangari. Mukavigigwa karavani, mukavigigwa matende anokosha. Ika zvino
yava ni obstacle yokubuda muchienda kundonamata. Makuzvivharira mukati muchiti ndiani ungandivona. Jeshurini wazokora. Jeshurini wazokora. Makachema kuna Mwari, Mwari akakuwai. Mukapuwa vana, mbereko yaramba. Vana iko zvino yava ni obstacle yokunamata Mwari. Makuti handichagoni kusiya vana vangu. Makanamata kuna Mwari mukapuwa basa. Ike zvino vanhu vanokokegwa kuti handei kuvhangeri. Makupa that as a golden excuse yokuti hazvigoni isu tiri vebasa. Makapiwa zvamaida pana Mwari. Mazuva azuro musina maiva nesimba pamazuva eutere hwenyu. Ike zvino masimba maestablisha. Makuuya kumusangano mazuva apera. Makuuya kukembi meeting every evening. Nekuti mo driver magara zvakanaka. Bible roti zvinochenjera kuti wazokoresa Jeshurini. Ukadzidza Bible shoko raMwari pana chapter 32 verse 7 inoti kukangamwa kunobviswa nokurangarira. Saka Bible rinoti pa verse 7 rangarira mazuva ekare, funga makore amarudzi mazhinji. Bvunza baba vako ndivo vachakuudza, navatana ndivo vachakuratidza. Kune vana vasingazivi nhoroondo yekwatakabva. Mind you, it was 40 years in the desert. Kune vana vakazvarirwa murenje vakandopinda kuKenani vasina kumboona hondo yekuIjipita. Kune vana vakatangira murenje vakaona minana yaitika murenje vakafunga kuti upenyu hwakatanga hwakadaro. Terera pairangarira mazuva ekare, funga makore amarudzi mazhinji. Tora nguva yako mfana ufunze baba vako. Tora nguva yako mfana ufunze mai vako na vatana vakakutangira. Bible roti ndivo vachakuratidza, ndivo vachakuudza how they were brought from Egypt. Zvina zvina kutanga zvakadai. Zvina zvina kutanga zvakadai. Kune vafana vanofungidzira kuti life is very normal, is very smooth as it is. Vanofungidzira kuti zvinhu zvakatanga zvakadai. Pane nguva ukavhunza vadhara yavaivatira kuseva sadza nebandi rimwe renzungu. Pane nguva vadhara yavairayira vadya sadza risina muriwo. Pane nguva vadhara yavanogona kupupura zviri pachena kuti takaenda kuchikoro isu tichifamba netsoka. Pane nguva vadhara yavanogona kukuudza kuti taidya sadza mundiro imwe chete. Pane nguva vadhara yavanokuudza kuti zvokuti munhu unoita his own bedroom zvaisadaro kwedu. Pane nguva apo taigara mubedroom inovata vanhu 8 nejira rimwe chete kana maviri. Bible roti hazvina kutanga zvakadai. Vhunza baba vako, vhunza mai vako. Jeshurini wazokangamwa. Jeshurini wazokora. Vana vakinda kuboarding kuzvikoro zvine mari inodhura. Jeshurini wazokangamwa iwe kuti waifamba 17 kilometers uchiinda kundodzidza. Vana iko zvino nhasi wakuona DS akagara pamasofa anokosha. Usakangamwa Jeshurini kuti nezuro wainda kumagrosa kundoona TV napawindo kumba kwa businessman. Jeshurini nhasi
pandiri yazara nezvokudya. Unodya zvaunoda panguva dzaunoda. Usakangamwa iwe kuti nezuro waidya zviripo. Terera Jesu rini kuti iko zvino unochinja mataya emota 5 nguva imwe chete. Usakangamwa Jesu rini kuti pane nguva yawaisunga manyatera amasekesa uchifamba pavhu rinopisa. Jesu rini nhasi wagara, mvura ichierera ichibuda ichiinda napapo. Ugere muimba dzakashongedzwa zvinokosha. Ugere muimba yakavakwa nemari dzinodhura. Usakangamwa zuro. Udza vana vako kuti pane nguva yamaigara muimba yakanamwa nedhaka ichivhinza pamusoro muchitsvaka kona yekuvanda. Jesu rini wazokora. Bhuku yoti rangarira mazuva ekare. Pamaifuka jira rimwe chete. Rangarira mazuva ekare. Pamaisevera sadza mundiro imwe chete muchikanya mukaka pasina chinoera. Rangarira mazuva ekare iwe Jesu rini. Pawaiti kana ukawana hembe yokupfeka wairoverwa namai kana waiitambisa kune imwe mirimo vachiti usatambisa hembe yokuvhakachisa. Ike zvino wazadza wardrobe, wopfeka zvaunoda zvaunowana, wokangamwa kuudza vana nhoroondo yekwatakabva kunopisa. Jesu rini wazokora. Bhuku yoti ukaverenga zvakanaka inoti pabhuku raHosea, Hosea chapter 2, ine pfungwa inondinakidza iri ipapa. Hosea chapter 2 ibhuku raHosea naGoma. Mwari achiudza Hosea zvokuita kumukadzi wake waida kurasha. Vhesi ya8 unoti, nokuti wakanga asingazivi kuti ndini ndaimupa zviyo newaini itsva namafuta nokumuwanzira sirivheri nendarama zvavaibatira Bhaari nazvo. Jesu rini uri kuti pamazuva iwayo panoita kukangamwa nhando vasingazivi chinhu ichi kuti ndini ndaivapa zviyo newaini. Bhaibheri rototi panguva yawaiita mari uchifungidzira kuti vadzimu vakupa, panguva yawaiita mari uchiti takandobika doro rokubvisa munyama. Kwaina Hosea havana kuziva chinhu ichi kuti ndini ndaivapa sirivheri nokuvawanzira ndarama yokuti vabatire Bhaari nayo. Saka pane pfungwa inokosha inoti on every blessing yatingafunga kuti takaigamuchira kubva kunani, paina Jehovha ndini ndinotosutsa chero vadzimu venyu kuti mufungidzire kuti ndivo vakupai. Bhaibheri robudisa pachena kuti ndaivaropafadza nesirivheri, ndaivaropafadza nendarama kuti vabayire Bhaari nayo, achitsvaka kuti rimwe zuva vagone kuzaruka, vagone kuona. Saka vafana vamwe vakazvarigwa kuIjipiti vakaona kutambura kwamadzibaba avo, but kune vafana vakatangira murenje. Bhaibheri roti 40 years in the wilderness. Kune munhu akatozvagwa akaita birthday 30 times or more achiitigwa birthday ari mukati merenje, akafungidzira kuti zvakatangira imomo. Bhaibheri rinoti mu 40 years vari murenje hakuna pa 40 years hakuna shangu yakadambuka mu 40 years, hakuna hembe yakashinya pa 40 years, hakuna wakarwara pa 40 years, hakuna wakatambudzika nokutambura kupi pa 40 years. Ukadzidza shoko raMwari
robudisa pachena kuti pa 40 years hakuna hembe yakanzi iyi yasonewa. Mwari ndio waiva kuchengeta kwavo. Saka panapa Bible robudisa pachena roti Mwari unovayambira kana mazondopinda kuKenani. Musakanganwa kuti maiva vatorwa. Musakanganwa kuti imi makanga muri panyika youranda. Kuna vanhu vanokangama izvozvo. Vakatarisa varombo, they forget kuti naivo pane imwe nguva vaiva varombo. Jeshurini wazokora zvino. Vamazuva ano vanoti hai zvinorema mudhara. Mudhara uyu unorema. Vamazuva ano voti zvino wakora iwe. Vamwe vanoti ava ndo vanonzi vakorinde. Vane vachizama kutaura nemutauro wamazuva ano wekuti uyu munhu uyu worema une zvinhu zvake. But pakupedzisira muimbi unoti count your blessings. Verenga zvikomborero zvako. Uzvise parutivi ugone kutenda Mwari in your blessings. Ukatarisa zvaisafanira kuti Israeri ikangamwe. Israeri aisafanira kukangamwa nekuti pane minana yakaitika mukati merenje. Ndo vanhu vakabvisiwa paRed Sea. VaIjipita vachitevera namabhiza nengoro. Vakavona minana Mwari achipedza vaIjipita mvura. Pakaburuka ngirozi dzikabva hondo. Michael akamira navo. Bible rinoti hakuna muIjipita wakadzokera, vose vakapapamara pamusoro pemvura. VaIjipita vakaperera mugungwa dzvuku. VaIsraeri vakapinda panyika yakaoma. Halo? Vapinda panyika yakaoma. VaIsraeri vakafambiswa nenyasha panyika yakaoma, asi vari pakati pemvura yakamira. Unoziva kuti kana Mwari akuitira minana so, Mwari akakuitira chikomborero mukati menyika yakaoma, mukati menyika inogozha, mukati menyika mari isingawanikwi, mukati menyika mabasa kusina, Mwari unogona kukufambisa on a dry ground. Vamwe vachinyura. Mazuva ano anomutaura kuti mudhara unonyura nezvaundaita izvi. Asi umwe unogona kufamba panyika yakaoma. Vaisafanira kukangamwa Mwari. Ndoka vakafambiswa pamara, pamvura dzaivava. Vakamwa mvura yakarapwa pamara. Ndo vakati vasvika paHoreb, paSinai, ndo vakapuwa the 2 tablets of stones dzakanga dzakanyogwa nomurayiro. Nhoroondo inopupura kuti vakasvika paKadesh Barnea, pakanga pasina mvura. Mwari akarayira Mozisi naAroni kuti tendekai dombo ribudise mvura. Ndo pakarohwa dombo kaviri naMozisi. Mwari akati zvakwana, it's over, hauchapindi kuKenani. Vakamwa ivo nezvipfuwo zvavo padombo. Musakangama. Ndo rudzi rwakatenderera Jericho, masvingo akaputsika. By just singing and shouting, masvingo eJericho aisangana 7 chariots, dzimwe dzichienda uko dzimwe dzichidzoka, akadonha nokuimbira. Israeri yaisafanira kukangamwa Jehovha. Musakangama kuti daily mana yaidonha, portion yeumwe neumwe. Musakangama kuti pazuva repreparation Mwari waiwisa the double portion kuitira zuva reSabata raJehovha. Vaisafanira kukangamwa Mwari. Musakangama kuti pane nyoka dzaipenga dzakasimuka murenje. Mozisi akanzi asumudze nyoka yendarira. Vakatarisa vakaponeswa. Vaisafanira kukangamwa Jehovha. Musakangama chinhu ichi kuti pakubuda kwavo pakaita matambudziko ane 10. Mwari akavachengeta kumatambudziko, vakabuda ivo navana vavo. Musakangama kuti Jorodhani parakaona Israeri yakadududza. Musakangama kuti mukati menzira there were foreign tribes dzaibvisiwa parodhi navana vaIsraeri vachidarika. Bible roti
kochaita kuti ukangamwe Jehovha nhasi chii? Jeshurini wazokora, paKidron Valley vakadarika, paGehenna Valley vakadarika, paJezreel Valley vakadarika, at the Valley of Ela vakadarika vana vaIsraeri. Hakuna waimira pamugwagwa vachidarika. Bhaibheri rinoti vasvika Jeriko, Rahabhi akataura pfungwa iyi akati, takakuhwai zuro, makadarika nekune ndudzi zhinji dzikadududza dzikapera. Takahwa Mwari wenyu wamunonamata, takazvihwa nesuvo, hatigoni kukuitirai zvakaipa. Vakanamata Mwari nemhaka yemukurumbira wavakahwa. Regai ndikuudzei, tina Mwari wakanzwikwa. We have a God une testimony muupenyu hwedu. Tina Mwari wakahwikwa navahedheni, vakahwa kuti takaitirwa zvakanaka, vakazvihwa kuti makawanikwa mukachata muchato mutsvene imi, vakazvihwa kuti makarwara imi mukarapiwa, vakazvihwa kuti makabudirira pamabhizinesi enyu. Asi vari kunzwa kuna Jeshurini wakakora akatokangamwa Jehovha. Mwari ngavatiitire nyasha, Mwari ngavatibatsire. Ukaverenga bhuku raRevelation rinobudisa pfungwa pachena, rinoti, iwe Efeso iwe, pane chinhu chimwe chandisingafari nacho kwauri. Ukaverenga zvakazarurwa chapter 2 verse number 4, imwadhi yainyoregwa kukereke yeEfeso. Mwari unoti, wakambotanga iwe uchitambudzika nokutsungirira, haudi kuonana navanhu vakaipa. That was your first character. Wakavaidza ivo vanoti tiri vaapostora asi vasiri chaivo, ukavawana vari venhema. Bhuku yaindirira mberi yoti, ukatsungirira nokuva nomwoyo murefu nokuda kwezita rangu ukasaneta. Bhuku yaindirira mberi yoti, asi handifari nokuda kwechinhu ichi. Chiri kunzi naMwari handifari? Nokuti wakasiya rudo rwako rwekutanga. Bhaibheri riri kuti, maipisa imi mazuva ano matonhora. Baba imi maipisa imi mazuva ano matonhora. Maimukira kuchidzidzo chamangwanani chavadzidzisi, maibata pamphlet muchidzidzisa imi. Maiva munhu imi waiva kuinda kumazunde, makanga muri mai vanoti panoda ruoko rwedhoka makanga musingashayikwi. But bhuku yoti makasiya rudo rwenyu rwekare, maritaya machembera, mofungidzira kuti kudenga kuna mapenjeniya. Regai ndikuudzei, kudenga kuchainda vanhu vanorambira pabasa, vanhu vachafira pamudzonga wenyama sehonye. Toda kunamata mukati menguva inei, toda kunamata kuti Mwari atidzosere rudo rwedu rwekutanga. Mukuestablisha kwedu kwataita paupenyu, mukuiva nesimba noutano neinfluence yatava nayo, Mwari vatibetsere kuti tigone kushandisa izvozvo pabasa rake. Tisashandisa kukora, kurema kwataita kuti tiremere sangano nebasa raMwari, asi tishandise kurema nokukora kwatinako kuti basa raMwari rimanye sapamazuva ekutanga. Mwari vatiitire zvakanaka, Mwari vatibatsire, Mwari vatikomborere. Regai tiwane nguva yokunamata. Baba vedu vari kudenga napanyika, toda kukutendai mataura nesu panguva ino. Matizivisa kuti makatibvisa kumatope, makatikweva kunzvimbo dzakaderera, mukatifambisa panzvimbo dzakakwirira. Hakuna panyika ino pamusina kutifambisa. Makatipa zvokurya zvinokosha nezvinoera, mukatipa dzimba, mukatipa minda, mukatipa pfuma, mukatipa vana, mukatipa sirivheri nendarama. Asi tikakukangamwai Mwari, munguva dzedu dzokukora takakukangamwai. Tibatsirei Jehovha,
tidzosere parudo rwokutanga. Basa renyu riendeke, sangano renyu risaziya nokuneta kana tichipo. Pfuma yamakatipa, influence yamakatipa, simba ramakatipa ribetsere pakuenda kwebasa mberi. Kana zvadero, rangarirai mazita edu mubhuku yokuponeswa. Tanamata muzita raJesu, amen. Ungasununguke muchitema, riripo simba mumaropa. Ungakurire chitema, riripo simba muropa. Kune simba rinoshamisa muropa. Kune simba rinoshamisa mumaropa. Ungasununguke mukuchiwa, riripo simba mumaropa. Muya paKalvari unochena, riripo simba muropa. Kune simba rinoshamisa muropa. Kune simba rinoshamisa mumaropa. Unoda kucheneswa sechero, riripo simba mumaropa. Mawara asambanero paro, riripo simba muropa. Mune simba rinoshamisa muropa. Mune simba rinoshamisa mumaropa. Munoda here kumushangira, riripo simba mumaropa. Unoda kuimba ndere kukuza, riripo simba muropa. Mune simba rinoshamisa muropa. Mune simba rinoshamisa mumaropa. Mune simba rinoshamisa muropa. Mune simba rinoshamisa mumaropa. Mumaropa. Musha unosimbirwayo, umo musina urombo. Munde wakakomborerwa, tozo rora tese umo. Rinda wakati wira, rinda wakati wira, rinda usinga shori, kuti motoro waremba. Uyo
shore rinda rinda wakati wira rinda rindira rinda wakati wira rinda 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 usinga shori kuti tira ine minzwa funga akaitakura kuti moyo atambudzwa nani ye wakatambudzwa rinda rinda rindira rinda wakati wira rinda rindira rinda wakati wira rinda rinda rindira rinda usinga shori ramba wakatsungirira usarege kunamata kuzorora kwaswedera rinda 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 usashore rinda rinda rindira rinda wakati wira rinda rindira rinda wakati wira rinda rinda rindira rinda usinga shori rinda rinda rindira rinda wakati wira rinda